Ndikudai so musi ndakatogara apa undoti arega ndizorore. Ndikuona ari ari muspeed achimhanya. Ko zvakanzi mama ndadzingiwa namwene vangu. Yeah? Ndikati vakudzingirai handisi kugona kusuka handisi kugona kwati zvandaikunzai zviye. Kunyange gona kuwacha seko chiri mwana wechikoro kaende nekandeje iye murume wacho akakura seko. Sekuru adatozvifira. Munhu akatopfukutwa ada kutofa zvake. Aiwa ada kusungisiwa. Enda kumapurisa. Aiwa hande ikoko munozvionera. Yeah? Pamwe ndinemi ndingasvike ndega ndinoda kusvika kwena zvadzi. Ndega kana ndikasvika ndosvikouraya vanhu. Ini ndopunza manje sisi munozviziva wani ndopunza handisiye nonzi zvakadai so. Andabasa nazvo. Imi ndaibhadhara mari yangu school fees. Maitambisa pa? Exams ndakabhadhara mari yese. Hakuna, hakuna chiri kubuda takabika mbodza mwana wamai. Maona ndikwane kumitisiwa vanonetsa. Vane kumitisiwa ava. Ezvino aenda kumurume 14 years. Ari mumarriage. Ah, ndinonzi disaster manje. Ah, mwana wamai ka. Yeah. Melissa anopenga. Aiwa, ini ini handisina mazwi akawanda sister. Ndikukumbira kuti izvezvi muri director tiende kwati wakanwa ikoko izvezvi. Hande, hande, hande. Ah, ini ini handizi kutsamwiswa. Hande ndosvikire paground. Ah, maiwe zvangu ndaneta. Ah, nyaya yekuchera mvura iyi. Eh. Aya, rege nditobvisa bhutsu ndinyatsozorora. Mama. Uya. Ah. Kwakanaka. Ah, uya kuno mwanangu unogobvunza wadaniwa seiko kasi unogara une mhosva kai unotya kuti ukadaniwa wovhunduka. Nhaiwe Sweden. Uya mama. Douya pano kurumidza. Uya. Horaiti. Ndopinda zve nhai mwanangu. Ah, ko kumvura mama matodzoka here? Ah, kumvura ndadzoka. Ah, ndaneta ini. Ah, kukuneta nekabhaketi wanaka. Ah, mwanangu, handiti uri kuonawo zera racho irori. Eh. Ndoramba ndichangosengana nemigomo zvobuda here mwanangu? Ah, ndafunga pamwe muchiripo ndatobinga hangu ndichitombowaridza waridza zvangu mumba. Oh, ah, ndandati rega ndimbokudanazve ndibvunze mwanangu kuti kubva ipo paya pakashaika mudzimai wako wakabva waramwa kuroora mwanangu. Ah, mama zvekuroora izvi zvinonetsa izvi because matambudziko anogara uchisangana nawo ka mama. Mm. Ah, adomborohwa nemhepo. Aiwa zvemwanangu asi hazvifanigwi kudaro zvemwanangu. Unofanirwawo kuroora ini mai vako ndiye ndichidawo muroora wokutumawo achindibikira nokuti kungogarawo ndiri ndega nekamwana kako ikaka kakasiwa nemufi akatiri vaviri. Ah, tee tichidawo poitawo muroora achitibikira achitiwachira mwanangu. Unofanirwawo kutsvakawo ka munhu wokuti atuchengetewo mwanangu ka hazvingazofariwo kufadzi kuti ugare uri hwani kudai. Haa mama nemari yandakabuda paipaika handiti makaona tiri kugomo pane mabills etorerwa mamwe acho asati atobhadharwa saka kuti tibva tamhanya futi kunotora futi newana apa makabva mukutengesa mombe dzese kumusha uku nenyaya iyoyi saka ndatomboti ah sezvo pane kamwe kekumbofanotuma kaka Tichimborohwayo nemhepo mama, meno maonero angu. Ayewa mwanangu, mari haisi yakakwana, mari haimbofi yakakwana. Ko mari yacho ikaramba ichingoshomekara kudaro, wofa uri tsvimborume usina mukadzi nokuti mari iri kutadza kubatika. Mari haimbofi yakakwana, anongouya mukadzi, tinongotorawo chimombe hwani chokungosanokuindisa, zvimwezvo tozozvionawo makagara. Ah, mama, manje makatora iyoyi yatosara kai, tosara tisisina kamombe dzacho. Wekutuma wani mama aripo wani plus mama zuva ano ah, zvekupfimbana nenorewa vanhu izvi mama zviri kunetsa izvi. Wetimbogare takadaro mama. Handiti kekutuma karipo aka. Kozi pai pai mama makabuda mari pai. Ndakakunzwirai tsitsi. Inini mama mabasa acho ari kunetsa. Zvamunoziva. Kuzoti ndizoita kunge pamwe ndakukurorerai matambudziko ka. Zvinonetsa. Asi sekureva kwenyu ndichazama zama. Ndichazama zama kutsvagawo. Asi kana ndamuwanawo nenguva kwete kuti zvekumhanya ka mama. Ameno maonero angu. Mira ndikutaurire mwanangu ka. Zvako zvauri kutaura zvekuti mabasa hazvishande mukore uno. Iye zvino vazhinji vari kuita zvinhu zvavo, hapana ari kushanda. Ukatsvaka kamari kashoma shoma chaiko uchihodha uchitengesa zvinenge zvichitofamba. Ukazowanawo mukadzi makubetserana umwe nedivi umwe nedivi. Hauoni kuti zvinenge zvakanaka mwanangu? Ah, mama ndozvamunonetsera mama. Imi vanongwana mama ndikukuudze wani kuti ndiri kutsvaga wani. Ah, nharo nharo unodhuva nharo pese pandokuudza unodhuva nenharo unongoda kuita zvemusoro wako. Ini ndini mai vako, ndakura ndakuziva zvinoitika Saka muupenyu. chinditsvagirei ure. Ndichakutsvakira yesta. Eh. Aiwa ndiri kureva mukadzi kuti chinditsvagirei ure. Ah, ndokutsvakira mukadzi wo tanga futi kuti mai vakandipa mukadzi asingai ndoda kuti unditsvakire aunoda. Ah, mama ndimi muri kuti roora roora ini ndiri kuwashai ndiri kurambwa murwedzi zvikunzi mai vako vanouraya varoora uyo akafa sei wekutanga uyu ndozvandiri kuitwa murodhi Saka iwe wakuuya uchindiudza mai vako ndozviri kuti newe wakutobhilivha izvo zvekutaura nevanhu. Aiwa, kungotaura kuti ndomarambirwa andiri kuitwa. Aiwa, aiwa, iwewe unonyatsokuudza munhu kuti iwe siyana namai vangu, ndiwe uri kuda munhu handisiri ndiri kumuda. Iwewe tsvaka mukadzi, ndoda muroora pano, ndoda munhu anobetsera basa pano. Iwewe tsvaka muroora, chandiri kungoda muroora pano. Izvozvo wakutaura zvokuti vanhu unoraramira vanhu here? Unoraramira vanhu eh? Aiwa kabati ndomarambirwa acho ka mama. Saka ndosaka pepe skizi mama nevakuru unofanira kutsvaga zvinhu zvako wakadzikama tichiita stage by stage mama, kozi unovira mama muHarare munomu makapedzisira makuti munhu wekubhawa uyu, munhu wekubhawa uyu. Saka ndichiri kutsvaga. Aiwa mwanangu, iwewe hapana chauri kumbonditaurira, nharo dzako chete ndodzokonzeresa. Pese pandinenge ndichitaura newe unenge uchiita nharo, unenge uchida kunyepera kurizena rizena, uchida kunyepera kurizena rizena. Vakadzi vatongoona vakazara vanongofamba. Vane vanhu ava, vane vanhu ava. Vapiko vanhu vapiko vawakaona? Mama, vane vanhu ava, vanhu vese mama vanenge vachifamba. Ndichambotaimira kamira kumvura. Kapi? Ndichambotira akakagara kuzasi wamaimuku. Oh, kai katsvuku kai. Iko kaye mama, kana iko keke kana kakauya kanga kakukumbira mvura musakanyimi. Motongokapa mvura. Ndakazonzwa last time muchiti makakapopotera muchikati handidi kana kutombokuona panapa. Yee meme yako wandidzinga wandinyima mvura. Ah, nokuti mvura yanonetsa ende ndisingadi kungopa ngopa vanhu mvura kandosaka ndaitotaura ndichidaro. Zvoi ndakambokatuka. Nhai mwanangu, zvino kachabvuma kuuya here nhai veduwe? Ah, mama ndokutososa kwacho ka mama. Handiti munhu anoreswa mama mutana mutana omvura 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 paipa obva wazotaura nyaya yako. Manje imi makabva mamudzinga mama. Ndakati ah ameni. Ndo munhu wandakanda ndakatombotagetawo mama anenge atori nanani kozi uye akatizwa nemurume akaenda kuSouth. Alright, ah, kana wadaro mwanangu, ah, wanyevenutsa moyo wangu. Ah, wanyevenutsa moyo wangu mwanangu. Izvozvi ndingatenda kutobikirwa tii ndichitomuone kana wakutaura manje ndokunonzi kutaura pachirume kwawaita. Ndakataimira taimira mama pakachauya kumvura apa kana kakauya dhiri kutanga rechitu rechitiri chete ka. Haa zvigoni. Asi ndichazokudza kuti kanenge kati kana munhu aramba ndingaita sei aramba. Hapanochi zvandingazviite. Ah, apapo wandifadza mwanangu. Aiwa, iwe uchiita uchikurumidzira kurumidzira. Ndichasanomboona kuti todiwo kugadzirisa zvimasezi zvekuti angouya tosanokunodiwo kunobvisa kungozivisawo kuti ari pano. Zvimwe zvese izvo tozvionera kumberi mwanangu, ndokugona kwawaita ikoko. Ah mama, munotozofara kata ndabvuma. Zviwo here? Ah, anogona kuramba. Aiwa, aiwa, akarambikaya. Iwe uchiona achihochera mvura pano ndakazviona ini kuti nhema paanenge achitoyengerera paya mwanangu. Ah, ndakatombokazama kakatsika-tsika madziro mumama hatinokudzei hakakaoma kakaike ndosaka kakuramba kachiuya pano inhema munhu anombotanga achiramba-ramba anenge atoziva kutoti apa ndopo ndoda apa Oh. Eh. Ah, kozi ndakambokatirira zvikanzi senenene achiuye kuno kumvura but but ndingoona ndakarongoramba kachiuye hayi unofunga iti dai kaikadira here ne2 minutes iwe wakangozvionepi ati kaita Ah. kungonyepera nyepera wakakuita seasingadi kuti anyengerere Ah, ndano- nokuti akangobvuma 2 minutes paanoziva panonomuti haiwa iwa ndakangonyenga nezvarimo kandida Eh, saka anongoramba ramba Oh, Eh. achambozama mama kumbokanyinyira ndichimbokadheradhera mvura pepe ndichimbokaswebedzera swebedzera mudhuze mupango Eh. ndakugona kubvuma Eh, hauoni mwanangu wakadaro unenge wagona Ah, haiwa kugona setinodye. Ah, mwanangu Eh, zvinhu zvacho izvi ah, rega ndigoona kuti todii Oh. Eh, ah, rega tigoona kuti todi tombobika bika zvimbambaira zviripo haiwa kozi yamudhara yakapinda ka ndakaona kameseji pai muchisekerera kayepenjini ezve haiwa Ah, ndakaona kuti- yakapinda mirai vari kumbogadzirisa unongoziva baba wako zvewe Ah. kana yapinda hangotangi nokungopuridza vanoda kungotanga vapoita zvavanenge vachida Aiwa. iwe paka wakadaro aiwa ndichaita mama sekudaro kozi kuti zvinhu zvako zvese zvikufambire ka Eh. zvinonzi kufadza chibereki ndizvozvo ndizvozvo mwana waiwa Ah, panyaya iyoyi kai Eh. ndiregererei Handiti- paive pano yakumvura mupei mvura ini ndangotenda mwanangu kuti wanzwisisa zvandakuudza ndo zvandangofarira chete izvozvo kuti Eh. wanzwisisa ini ndokuda munhu Ah. ukanzwisisa mwanangu Ah, uchaona hako zve aiwa kana masango anobvera sei Anovhurika, saka aiwa. ipapa pane iyi sagunun'une Handiti- ai ndoisova iyi Handiti- ai ndoisova chakatetaimira kozi kana kekutanga Eh. kechi2 Eh. kechi3 chete handondokudzai mama hayi unoti chatomuudza kuti Ah. wau gara uchiuya kochera mvura pawadira mvura izere iripo aiwa aurati mama rega ndimbonopedzisa kuwaridza waridza zvananga ndichiita aiwa zvakanaka mwanangu aiwa handinoigadzirisa mama ha zvakanaka mwanangu itako zvauri kuita oraiti mama veduwe mwana uyu Ha! kuda kungomirira kuudzwa zvokuita iye zvino anga achiti hadi zvokuroora achida kusvikepi evo ini handidi zvokuti ndogara ndiri ndoga pano naicho chizukuru chimwe chete ichochi ndisinawo kana muvaraidzi a bodo bodo ngatoona pulani andivigire muroora pano ndigarewo nemuroora hezvo ndongogara ndiri hwani kana ive muraini vanoti kudii aiwa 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 ngaite zvandamuudza ngatoita zvandamuudza ke nokukurumidza ha zvamama wako mani haya zvakaoma saka ndozvavanonga vachitofunga pesako inini ndaitotya ka ndichitofungidzira kutoti mari yawakabuda iyaiya vakabuda mari ka haizvo kana vandipa mukana kudesuka ha mvura ndokapa ha mvura ndokapa kozi ei ini ndaitotya pese apa ndichitoti hakana ivo varivo vatanga vaisvitsa kunoku haa mawaizi asi kutongonamata kuna mwari ngoti dai dai kakabvuma kuzi haa mhedzi dzacho handisi kuona ndichihwina kozi haa ivo mama ndo vakazoka tuka panapa vachikati ye panapa panhingi rimwe mvura zvamamawo kana vakatsamwa vanenge vasikatobudi kana zvemunhu padhuze Ah, mama wakomana asi asi ivo semunhu atanga nyaya haizobvira sekuti vanopedza Baba eho ndiani maswera sei ndini ndinokumbirawo zvemvura one bucket. wo uri kuda mvura Eh. ah cherako musikana Maita basa mai. horaiti Ah, Dave. Ah, muri seko. Ah, bona ndiwe uri mvura. Seko chikoro. Ah, kuti bho takavhara. Oh. Eh. Ah, inga zvinhu. Mumbochera mvura. Kutangawo kuya kuzochera mvura pano. Alright, alright, alright. Wapiwa nana mama? Eh, ndapiwa namama. Asi munogara pano? Ah, ndogara pano ini. Oh, Asi panapa mvura zvayo haiperi. Ah, mvura haiperi. Eh, handatoona kuti mugodhi macho makazara umu. Oh. Ah, boss, saka panogara Apa kuzasi uko kunonzi kwanhuke ndokwandogara uko. Alright, kuzinonzi. Ini ndonzi Melisa. Alright, Melisa. Nice, nice, nice one, nice one. Ah, yeah, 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 yeah. Alright, alright, alright. Ah, ndogona kukupa zvako kandokuzadzisirei. Ah, kana rakwanira handizogona urichakura. Oh. Ah, manje unoramba zvako but ndingaenda kutokuitira mafeva. Ah, kana ratokwanira handizokwanise kuritakura rakazarisa. Ah, ndichatokamura imwe yakawandisa mvura irimo. Ah, kana ndichida imwe ndodzoka ndichichera musazvinetse manga maita basa ini. Kana ndati kanongokubatsira zvangu. Alright, ah, manga maita basa. Ah. Manje zvinonzwa rero patanga kupindura rafu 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 daro. Ha kana mvura yachona iyi yakawanda pano kana ndichida imwe hangu ndinouya ndichichera hanzi namama ndinopota ndichichera. Oh. Ah, ndanga ndine nyaya yaka yandanga ndinayo nayo da kumbototaura newe mbichana minuti wakasununguka. Eh, inyaya yei taure henyu nyaya yacho. Ah, manje Kosi ndakatononoka ndida unowacha mauniform. Saka hauzonoudze mama iyi. Ah, handimbovaudze taure nyaya yenyu ndida kutonowacha zvinhu zvangu. Ah, ndatika unopota zvangu ndichikupa kana kuti madhulazi kana ekunodya kuchikoro. Ha takavhara mukoma mari yamune muchindipa ndei ndodzidza kuboarding ndakatouyawo kuno kuholiday handigare kuno ndogara kudziva rasekwa ini mukoma. Unomhanya ndorodzikamoka sevamwe kochi unoudza kuti unenge uchingomhanya unenge uchimhanyei zvinhu zvetwa lolo ukazonoreva kuti kufa zvikwenyu unaka mukomana here handiti zvinhu zvinongotaurirana lolo ndichikupa zvangu mapondo tichingodai dai. Amukoma mundikwanire munofunga kuti nekukura kwenyu kwese ikoko ndinokuisai pai ndiseko neshamwari dzangu. Ah mundisiye. Ah, iwo hapana kana kutombokura apa inini ndakatori form 6 ndikutopedza mabhuku chingoti ibhoti hombe chete but panavo hazvishande zvese izvi shamwari. Ah imi handidi. Audi chii? Ndinonovaudza amai mubomo varimo vakagara mubomo. Ah, watanga kanyaya dzako kuti unge mwana mudiki handiti panapa tingotaura tingori tiwauda kuenda kuna mama wapinda papi iwe unotonge mwana mudiki iwe handiti tingotaura tingori tuwa. Kutaura kuti muchitaura zvisina musoro daro unofunga nekukura kwenyu ko ndikabvuma kunyeberwa nemiti muende kuchikoro. Unofa nemalanji nematekaway kuchikoro. Handidi mari yenyu ini plus handidzidzi kuno ndogara kudziva rasekwa. Andosi aiwa apa ndopota kandichiuya iwe inini ndopota kandi ndichiroka indrive ndichiuya kandi ndichikuona ndichiroka ka indrive. Shamwari inini muchembere vangu ndiloyo vanopota vachindipa ma 10 20 saka unenge watogarika haumbosweri kana uchibhoita kunge wapfana anopiwa mari newachembera. Inini yangu itori so obvious kuti unenge uchipota uchitowana mari shamwari kuti zvako zvekuganza newapfana vasingakupi mari apa. Ivavo vapfana ivavo handi ndevezero rangu ndinokudii munenge mutori baba futi. Ha mutori baba ha handingambodaro. Shamwari inzwa wanzwa shamwari iwe kandi ndaka inzwa inini changa ndowirirana netu nema-upcoming handiti zvakafanana kana uchida kuona ana holiday nayo ndokwanisa kuti titenda newe wakatorwa mapiki mahara wakatoblinga blinga pane vamwe sha nditori neskillful sha chero kumapati chero kuchiya handisi kana problem shamwari chembera mara vanogara vakatondidini manje iwe unongoda ngokura musoro usina basa mene uri kuvhunduka vhunduka. Aiwa mukoma hamuna nyaya ndisiye nditakure bhaketi rangu. Mira kandikutsikisa. Aiwa kana ndinogona. Mfana uneshaire nhamo mfana. Aiwawo. Ah, ndinotokuchengeta. Ah, pakane dzungwa. Dedeke kakasanuudza mai vacho. Ah, but ni ah, kanongona zina basa but ah. Acha ndokuna kupinda. Chikuti malaini angu chete anofanira kuita kungoita punch chete. Anofanira kuita kungoita punch chete. Kuzikara kuti ah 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 ah. Ah, mama manje vanga vasiri kuzvinzwero. Mama. Murimo here? Ndirimo. Oh ah, oh ah, ngokudedze zvangu ah, ndiripo zvangu panapa. Ah, watanga unenge une tunyaya nyaya Ah. Daidzire kungotidaidza nje. Aiwa kana ngoda ngozekete kuti muripo here. Alright, ndirimo zvangu ndiri kungoita tubasa twangu mumba. mumba muno. Oh, hana ndanzwa zii yacho iyi. Haya iri zviri iri bho kana murimo. Alright mwanangu. Ah, alright. Ah, pana chavanzwa. Ah, pana chavanzwa. Ndipinde zvangu mbo. Mchembere. Wei. Ah, indongosuwa suwa nhasi. Ah, kupiko handina kumbosuwa ini kuneta uku nebasa handina kumbosuwa zvangu. Oh. Eh. Ah, ndiri zvangu kane pazasi apapo pananga ndichimbokiya kiya kasi wakomana chimbotamba zvangu tsoro nerimwe team team apo. Ah, zvakanaka zvikana uchimbobudawo panze uchimbotamba ndo paunenge uchitoonawo mabhebhi izvo ukangogara uri munoona kuti unovaona zvaunenge uchitoita izvozvo une uchitogona mwana. Ah, munenge muchitofembera mama. Kukozi papa nawo iya iya. Eh. Yamaititaura iya. Izvi izvi yemusikana yekuroora. Iya iyo. Ah, mamanza yangu inenge iri kupenya penya murodhi umu. Ah! Ah, inenge iri kuvaima vaima. Ah, ndinenge mama vakuti amanganditengera yaika. Eh. Aiwa, anenge andingadhati. Hey, gore rino mari zvavachandinzwa zve nhai veduwe, nhai veduwe. Andingadhati mama. Ah. Kukone mama. Eh. Ko ndikawana musikana bofu chirema oro akangodaro daro munomugamuchira here? Ah, nhai mwanangu. Muroora muroora munhu munhu hapana asiri munhu ndinomugamuchira ndinotofara ndiye ndawana muroora. Ah, ah shuwa. Ah, mwanangu itoita kana watomuwana mwanangu. Ah, kungovhunza ka mama kozi mama mune mamudzi ka imi rimwe day munofamba muchifara rimwe day mofuma makangotsamwa kana rimwe day mofuma muri mamene zvamungori mama saka andinechoti ndichitokutaimirai kozi nezuro ndaida kukuudzai ndakaona kuti ah, shasha yakatsamwa yanda kudiridza muriwo saka nhasi ndangoti ha ndingokuudzai mama yezvo mati munogamuchira vese ka ha pane tsuro mbiri dzandinombomhanyisana nadzo mama asi ndotogona kubata imwe chete apo. Ah, mwanangu ndomboita mamudzu here? Ah, zvedziri pfungwa zvemwanangu plus munhu anenge ari ega kumwe kwekuri kusurikirwa mwanangu anenge asiri mamudzu zve zvemwana wangu uyu. Ah, mama munomuzobeta mamudzu kudai so mama mama manje muroora wamuri kuchemera akazouya muchiti agare mama anongoenda futi saka ndakatimbomhanyisana nayo tsuro iyi ndimbonoti ndobata here apo. Ah, mwanangu watanga anotadza kugara nego nemadiro andinoita muroora. Adzuka amunomboita kaya mama. Apa mama kutofanira kuudza kuti mama kana muroora akauya usikafanira kutsamwa tsamwa sezvazviya mama anofanira kungoseka sekawo muchingodededede kuitira kuti munhu asununguke. Inzwa zvemwanangu iwe chingotora muroora auye pano uone kuti ndinoita sei. Imbondizama imbondizama kwete zvekungotaura pasina muroora wacho. Kana jongwe rinodonha kapo. Ah, jongwe diki here mbudzi unombondiziva kuti ndinane mbudzi mwanangu inodonha. Ah, shuwa mama inodonha. Ah, mbudzi here? Eh. Ah, kutadza nei? Auye zvake muroora. Aiwa Ah, ikadonha shoma izvi. ikangodonha chete mama. Eh. Pane nyaya yachazokuudza yandakanzwa muchirinyewa kuchibhorani. Ah, Hatikuudze mama ndakatoinzwa nyaya mama ndiri pachibhorani vanhu vachiti mailoya mailoya. Asi mbudzi ikangodonha chete mama. Ha ndokuudzai mama. Ndokuudzai. Hapana kana chinombonetsa. Aya, watanga netunyaya tako twemakuwa. Munhurume ndakambokuudza, munhurume haadi makuwa. Iwe unoteerera makuwa anotaurwa kuzvikuroti, kuzvibhorani, kumvura, kumigodhi. Chiinewe? Hayi, uchada kundinetsa pano pamba iwe. Ah, ndimai vangu ka mama. Iwe ungarefarire mama me wako wachinyokosi pandakangonzwa ngochiroya chete. Ndakabva ndaziva kuti moms. Zvino iwe ukada kudaro unondiziva kuti inini zvandiri loya ndinozoendako futi ndononetsana navo. Iwewe kana wanzwa zvinhu ingonyarara nokuti ini ndikaonzwa tunyaya BP yangu inokwira ndikazonetsana futi nevanhu. Aiwa, ngotauroka mama semunhu anoda kupunza mbudzi ka. Ah, manje iwe ukada kudaro ka BP yangu inokwira ukada kuuya netumashokoshoko tunenge tuchitaurwa indozoenda ndononetsana nevanhu uko. Kana mama ungotauroka mama. Kutoudzwa mama kakutofarirwa mama. Ndokuti next time mama ndoziva kuti muraini mese muno. Hapana kana munhu one kana anombokufarira. Chero munhu mama achaita nyaya achauya achida kubatsirwa nemi. Zivai kuti kutoti vanhu mama havakufarire vese. Vanenge vachikurereza mama ndichinzwa mama ndiri mukati mukati. Kweni mama hamufambi kai. Ini mama ndiye ndirimo mama muzikona. Ah, zvino mwanangu kusafarirwa kwangu hakuna kana nebasa rese handikumbiri chomunhu handindi kumba kwemunhu ndo zvavanondinyera vachitadza kundifarira eh, izvozvozvo ma izvozvozvo ndo nhau yanoti makira saka paipa ndikunanamata mwari kuti kamusikana kakanda kunyangira ha mama dai zvikafamba zvakanaka ha but ndaona zvaiteni anyway mama ini hangu ha munongoziva kuti handigari pamba seweekend ndoda kuti ubide zvangu kubhora Ah, zvakanaka mwanangu haa ndoimba zvofamba zvakanaka pane chiomboramba here zvese zvongoiswa kuna mwari ah. enda hako mwanangu ndokuona wadzoka rega ndimbonotamba tamba nevamwe oraiti mwanangu asi usanonoke kudzoka ka zvako zvokusvibirwa zviya aiwa ndodzoka manje manje ah zvakanaka Eh, kababa kaye kakati akandipengera shuwa kangandiudza kuti kanondida ah zvakaoma ati manje mai vake ndinoya kuti ah, si shamwari dzangu dzozondiseka kuti ndibvume ah, asi ndikabvuma ndinofa nemari zvino ha kana pane mari yashamwari dzangu hadzizondiseki ndodi ha ndoita sei chaiko chaiko ha ndozoona zvekuita hmm. Izvezvi dzanongoenda kunotsvaira mumba zvangu chimbofunga kuti ndodii. Shamwari yangu ndibvumidza mashura. Ayo, hello. Eh, hello. Eh, uri sei kwesahwira? Ah, sahwira ndiyo hako. Ah, ndini zvangu kwose nezuro sinoyomba kwedu. Ah, nezuro shamwari panga pakatoipa. Hmm, basa ranga rakandiwandira. Ah, ndine nyaya sahwira. Hmm. Ah. Ah, uya kumba kwedu uzvinzwira zvidi pafoni. Ah, sahwira mukuru atotanga sahwira. Mm, nemwana. Kumvura kwawakandirakidza kuye kuti kunocherwa mvura kuye. Eh. Mashure andakasangana nawo ikoko. Ah. Ah, uya ndikuudze kumba kwedu. Oh, saka ndoya zvenguvai manje? Ah, izvezvi kana usitorina zvekuti auya. Ah, ndosvika apo mhaya manje sosahwira. Alright, ndakatokumirira. Alright. Ita fast. Oh, iri bho sahwira. Ah, zvakatooma chokwadi. Hai. Toita sei? Ah, mari vasindoida manje. Ah, dzandimbonzwa sahwira wangu kuti anonditi chii. Svikeo. Ah, sahwira ndiri kuno kumumvuri huya kuno. Ah, sahwira. Uri seiko? Uri bho here? Ah, ndiri right, pari seiko pamba pano? Ah, pari bho vasikana. Hee, ah, ndakaremerwa sahwira. Hee, chiiko sahwira ngatogaririka pasi nyatsondiudza. Ah, kana zvachona kumbogara pasi here? Eh. Hausi kuona ragesa gesa, ndoda kutombofamba famba zvangu. Ufungepi futi nhai sahwira? Ah, sahwira chimbonzwa unzwe nyaya. Hmm. Unoziva kuye kwawakandirakidza kuti ndinokumbira mvura kuye. Hmm. Pane mumwe mhandisi yoti mukomana kana kuti ndibaba asi anoratidza kuti munhu mukuru. Akandiudza kuti anondida mukomana iye mufunge. Asi akashata but mai vake ndiloya akati iye anopuwa ma 20 dollars every day. Koyo wakatii manje sahwira? Ah, ndambomudaira ini ndakangomutuka. Ah, sahwira wakapusawo iwe. Nekungwara kwese ungobva waramba nhaiwe mwana waloya. Haa, sahwira wakapusa sapusa iwe bvuma tidye mari. Shuwa here sahwira? Aiwa. Plus akatondiudza kuti anotambana naHoly Ten nanaVhotsi vese vachienda kunovaona mahara sahwira. Haa, bvuma kani sahwira. Tingatoenda kumashow ana Holy Ten tinoenda mahara. Plus ndiAugust uno kasahwira uno. Hmm, zvivakomana zvekwedu uko maiwi kuchikoro kwedu zvive zvisina kana mari ukapiwa mari unotopiwa 50 cents ufunge sahwira. Ndosaka ndikuti bvuma kani sahwira tidye mari. Chipiwa ma 5 dollars. Ndosaka ndikuti bvuma tidye mari. Oh. Audi mari kani? Saka kandiudza futi apa ndinobvuma sahwira. Bvuma sahwira kani tidye mari. Alright sahwira. Ah, saka bye bye sahwira toonana. Bye sahwira toonana. Ah, sure. Ah, ndandiita kushaya kuti ndobvuma ndorega here. Ah. Ah, but iwe zvawandiudza sahwira wangu aumbondiudze zvakashata iwe. Ah, iri bho sahwira saka tosangana. Ah, saka toonana. Toonana. Ah, dzega ndimbogara gara hangu pamvura pa. Ah. Kuzi kumba kuri kubhohokwa mai vangu vakungopopota. Vakomotei futi. Ah, meno vanotaurisa kavai hamuvazivi. Mufunge panovhurwa zvikoro ndopembera asikana. Wawira. Ndopanogara muye. Panake. Mwana. Chimira ndinoke ndiri kunoka inini. Kumbire mvura ikadimire ndichipana. Gogogoi. Ewo, ndiani? Maswera sei amai? Ndaswera, waswera here mwanangu? Ndaswera ndandoyozochera mvura yekumwa. Ah, cherai zvenyu. Ndiani kopanzawo? Maita basa amai, regai tichere. Ndiani? Ndinelisa. Sawira. Wakaenda nhasi kuya murituso. Yeah, uyu ndishamwari yangu. Oh, uyu ndio upazasi apo. Eh, ndo ndakasvikotamba naye pandakatanga tanga kuuya kuno. Ah, oh, oh, ndiye anogara apa pa pazasi apo. Eh, ndiye anogara paimba yekuseri kwedu. Kuyo wakazodiko neflash rangu. Flash lenyu? Eh. Vanakakupa kapo mari misura. Oh, iro. Eh. Ah, ndoya naro nhasi. Aiwa, ndoda kuti uzonditorera ndosara ndichikudhaire mvura. Ah, makaita basa ende mamuvhari mainakidza singaiti. Oh, anonakidza. Ah, anonakidza. Ah, kosi ndakazoona ndakaita hai chinenge chinofarira ma maFilipian. Ah, maFilipian kumberi. Oh. Oh, saka rega ndinokutorerai. Alright, rega ndisare ndichikudhairai. Alright. Alright. Ah, ndi. Kora ko nderipa. Iri. Iro rine muvhare. Oi, saka rega ndibva ndatanga rako. Ko pai pai wawaitiko pai. Ko ndakangonzwa chikoti hi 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 hi. Handakangozonyanyanyasonzwa iko popota popota. Hachi, uyu unotaurisa ka taurisa ka unongoti hachi. Hachi. Ndikati ah, ndotogona kutengera kafoni. Handiti unoziva kuti mai ndiloya. No, mari inenge ichingouya. Because wamazuva ano izvi ka unongoziva kuti anenge achirira ndiani. Saka munotitengera tese neshamwari yangu. Ah, shamwari yako ndinge itengere pakaina ishamwari. Nditenge chikutengera iwewe. Ko nekuti foni yacho inenge yakugara kumba kwavo haazobvumi kana pasinawo yake. Aiwa. Iwewe unongoti mama ndanhunga foni. Otongonyara asi malaini ndarasa. Oh. Eh. Alright. Zvino kana iri nyowana ndinenge isina zvine zvirimo. Hako yekunhonga inenge iri tsaruka. Ipapa ndinge kutokupa imwe iri mombo yandisingaishandiso. Oh. Eh. Inoshanda zvakanaka. Ah, sha wakati ndakupa chinhu chakadhakwa here nechemwa. Oh, alright. Ndakati ha ndingada kutokupa kozi kuti ndikutengere nyowani ka inogona kuzotipinza papapawani manje kumba uko ndogona kuzobatwa iwe unenge usina hana futi. Wanzi watengerwa nani? Foni watengerwa nani? Saka tsaru manje ka inenge yakanakira kuti unobva waita kunge watonhunga foni wo. Alright. Saka rega ndipinde mumba umu ndifanira kudhedhera shamwari yako ndikutorere foni yacho ufanira kuona kuti yakaita sei. Ha, chingochereka dzese munotora. Ah, rega uyu harina basa anogona kana ngoswedhaika futi saka wotofanira kuvhara kapa inini rega ndimbokutorera foni yacho. Alright. Alright. Ah, oh, iyi. Ah, iyi aitiwi. Oh. Ya, kozi ndaona kuti kana ndikakupa iwani. Ha, iwani. Kozi ndaona kuti ndikakupa nyingi inokupinza busy. Oh, ah, saka rege ndiende kumba ka tozodzoka tichitakura mvura neshamwari yangu. Ndikati aiwa unongosiya wangondudza kuti haufa kabisa rone chiziya kuti ti sei sei kufonera time time. Oh. And manje handina line kani foni yandinoshandisa ndotoita zvekuba line ndakatorerwa line kumba. Ah, line ndokutengera dhudhu ndowani. Oh. Eh. Saka Unongosiya wangondudza ngoti bho here madhiri ana ari bho unongoti bho then ndobva ndaziva kuti bho. Ah, saka bho. Oh. Eh. Ah, saka yevi saka rega ndikutsige kuzi muchembere vavari mumbo kana tikazoramba takamira manje varigona kuzonyumwa nyumwa manje. Ah, alright. Saka mabhaketi tichiya tichitakura inini neshamwari yangu vai. Oh. Saka alright. Unozo saka iwe paunozoya kani nene flash ndinenge ndirimo. Unongosvikonoka kana mama vako vakabuda unongoti ndoya kuzotambidza flash kana vakasanuka. Ungo papadhepa Saka ndisamudze kuti mandipa foni ndongomudza kuti ndainhonga shamwari yangu wacho. Ya, shamwari unongoti foni wanhonga kana kumba unongoti foni wanhonga hamuna chirimo. Alright. Eh. Saka bo. Ndiende kuhari. Oh, alright. Iri bo. Ah, mbarega nditombobata zvangu kamusikana keke ndimboona kuti sei sei izvi ndatiza kumba kudai. Halo. Hello. Ndeipi? Ndiri bo ndiani? Ah, iwe ungabvunza kuti ndiani unonzwa voice iri. Oh, ah, unoswera sei? Ah, bo asi une vakawandere ubvunza kuti ndiani. Ah, mama vangu vakagara vari kumusha vanogona kungopinda vakanzwa. Oh, saka nhasi uri kuuya? Ah, nhasi handikwanise. Ah, nei futi unongonzvenga. Ah, ndinoda kutoenda kunotora shamwari kangu ngonyebo ndikuenda kumba kwavo. Ah, saka bo ndikuona wasvika. Alright. Iri bo. Yes. Yes. Ah, shiri inozongofa baba. Ah, inozongofa baba kuzi a PSG yakazongofa wani neChelsea. Zvaendwa izvi. Tawira, ndinoenda kuchedzera panapa. Ukuona foni? Ndanonga foni asi mukomana uyu andipa line. Nhora foni Eh, paline. eh. Ah, apo ngainake foni yacho sawira. Yes, saka pa ndinoda kubvunza kuti ndoirakidza mama here kana kuti toishandisa takaviga. Aiwa, usaratidze mama sawira. Saka toita sei? Shandisa takaviga. Saka inotanga ndiri kutanga kugara naye kosi mukomana uyu ndinoda kuzotaura naye. Ati tichazodzoka tichitakura mabhaketi edu aya atasiya masikati. Time time obva waendesa flash. Saka waendesa flash ndo ndakazomufonera manheru kuuya namama vangu vanoziva mucross border. Nhasi vanogona kungobuda saka haa pakatoshata iwe kumba kwenyu mai vako nhasi variko. Ah, variko nhasi. Ah, so unogona kundingadzinga ndogona kungoti ndokumbira shalo ndirare naye. Ah, vamborambe mama vako shalo. Ah, amborambe because wauzoti mama wako hakuna ka. Wangazokusiya chirara wega here? Ah, saka right tinozoenda tese ka. Ah, toenda tese. Ah, saka vasikana tachirege tinotakura mabhaketi aya. Sinzi tikurara tese tanotakura mabhaketi tinovada kutaura namai vako. Handi. Handi. Hallo. Hallo. Halo dear. Muri sei? Ah, ndiri bo shamwari kutokusuwa chete. Ah, ndichauya manheru neshamwari yangu ndambonzwa kuti mama vari kuda kubuda saka nhasi kumba kunotizika. Ah, manje inobuda Eh, Oh, ah, saka bo unongondiudza kozi ndiripo. alright. Ndokonobuda kuma-10 kana kuma-11 vanenge vanatsoenda manje vanovasisadzoke dzoke. Aiwa, bo handiti dhora unoriziva unongosvikonoka ka 3 ndobva ndati ndaziva kuti ndiwe. Alright, ndonoka. Ah, saka bo dear uswere bo. Alright. Alright. Wakotora neko pafoni. Maswera sena Shalomu mama. Ndoda kubuda naye kuma 12 11 mama waenda. Aye, itori foni yake ina achitaura 12 dzemasikati mangwana. Iyo foni ndakaiona mama vangu zuro nayo foni iri nyowani foni. Kana card box chacho kuseri uko. Wonti foni ya Shalom. Shalom anenge wanepi foni? Mai vako vakamutengera foni. Aiwa mama akainhonga saka akana mama vake asanhonge. Wongotana naye apa ndiani? Ai mama, ah, mind your business. Ah, Watani? mind your business. Wati chi? Ah, eh, ndakudziva kuti foni ndeyaShalom saka muda kuti nditi chii? Anoziva kuti mai vake Ndati wangochifonera apa ndiani? Ndoti foni ndiani? Andi wati foni ndashalom tini nyembe ndakati card box mari mwedzi chifoni yeaiterwe. Ndikuti anga achifona apa ndiani? apa ndimukoma vaShalomu vari kutsvaga Shalomu asi vaona akanyora tsamba eh, eh, itsamba yekuti eh, ndichadzoka kumba manheru kuma12. Iyo sandipengerera. Ukotange ndakapusa. Aiwa Kubva pafonwa pese ndakamira apa ndichinzwa nyaya dzako. Ora zvevakomana nditika. Mama handiiteni. So wangotera ndobuda kuma 11 12 anenge anyatsoenda ndiani? Ah, mama ndishalomu mukoma vake variti vachazomutsvaga kuma11 12. Iwe asanange ndiropi asanange ndirisazokwana ndi. Sauti yoda zvevarume rezera rako iwe. Aiwa mama. Eh, sauti chi? Ah. Tara nyaya yako tinzwa nani? Ndokumbira ruregerero. Foni yakatengwa nani? Na foni ndeyashalomu mama. Saka ndanga ichibuda kuma 11 12 tisangana. Ah, vari kutsvaga Shalomu mama. Akutsvaga Shalom ndiani? Ndimukoma vake amai. Mukoma wa Shalom aitsvaga kwauri. Vandifonera vakati foni yaShalom Shalom handiti isara nefoni yangu ndodzoka manje manje. Koko ndiri kuye koko ndiani? Ndishalom ngondosangana kuma 11 12. Ai. Saka iwe nange ndifuza ndakuchengeta ndiri ndega inini. Iwe ndakuchengeta ndega. Ndinokuuraya chete. Yuwi. Ndinokuuraya chete. Kutseke mhani. Vane mazana vachengeteka ikona. Ha! Noti kuzvara mwana uchizvara imbwa. Imbwa yemunhu mhani ngakauya kuno. Kutseke mhani. Ndinonga munhu ari kufona. Oh, kwakanakira kuperi pasilent. Hallo? Hallo. Eh, David. Ah, ndarohwa kumba uku ndikatiza saka kuchadzokereke ndoita sei? Warohwa nani? Na mama vasvika vanzwa ndichifona unga ari kuseri kwemba ndichifona. Ah. Ah, eh, unotouya koza apa moms vangu havapo vatongoti bude mchana. Alright, saka ndoita sei? Ah, chitongouya izvezvi muchembere vasipo cause muchembere kana vakazokutangira manje haa anenge amahwani manje hazvipere mushe cause iwewe kana ukauya muchembere vasipo vakasikokuwana wapo ka zvinenge zva easy kutaura. Alright, saka dzega ndiuye. Bo. Ah. Pakaipa. Eh, manje namuchembera apa timuchembere ndokaveve tosimbisa dhiri saka bo angauyi haisi nyaya. Mune munhu here umu? Ndadzoka mwanangu. Eya, munhu arimo mama. Ah, kuiwe wauya kochera mvura? Ah, kwete amai, maswera sei? Ndaswerawo swerawo kochi. Ah, amai. Madi kushedza mwana wenyu akudzai. Nhai weswite. Chembere. Ah, uya pano. Alright, kwakanaka komafamba boy. Ah, ndafamba bho ini. Ah, mafamba boy muchembere. Eh, ndafamba bho asika ndiri kushamisika kuti ko uyu musikana anoswera achikumbira mvura ko apa akuite izvi. Ah, mama ka munogara kapasi kane mama togara kapasi ko kamunongotaura makamira. Ah, iwe zvezvoshamisa izvi atandiwa nebhipi zvaunongoziva iwe. Ah, BP Ah. iwo mama. Ah, mama nyaya dzinogarirwa pasi ke tokurukura ka. Kozi manje kana makataura makamira anobva azotya ka. Ah, ndodzoka ndoshamisika zvino kuti ndichitarisa munhu wacho ari kunzi anoda kugarirwa pasi kuti chii chamboitika. Ah, mama ko ko munhu wacho akasiyaneko nevamwe ingwana angoriwo munhu wana anofaita kunge mumwe munhu achinja. Iwe iwe chingotaura nyaya yako, handina nguva yekuswera ndichimisirwa nyaya. Ndoda kuita zvandiri kuda kuita pano. Uri kuna ndiri kubva kusvika iwe wakundigarisa wakungotenderera. Taura nyaya yako tiinzwe. Ah, mama ndosaka pepepe mama ndaiti munomuchinja chinja imimi izvo zvinhu muri kuti hasha panhu pasingadi hasha iko ndiri kutaura wani panhau iyaiya mama yamaitaura iyaiya yekuti mwana wangu ko wadiwa anditsvagirawo munhu anondibatsira basa ndiye munhu wacho iyeyo mama anokubatsirai basa ndiye munhu wacho iyeyo mama. Wati kudii? Ndiye munhu wacho. Uyu? Iyeyu mama ndiye munhu wacho asi akanyanyoshata. Haasi mashure here uri kundiitira iwe? Mama handiti ndimi here mama mainditi tsvaga mukadzi apa tsvaga mukadzi ndiyeyu ka mukadzi wacho uyu. Saka uri kutomona semukadzi iyeyo akadai apa? Uri kutomona semukadzi zvaari izvi? Kumurume nemama? Iwe mwana mudiki, mwana wechikoro, rusvava rwanguru. Ah, mama ma15. Asi anene last born yangu iyeyo. Ma15 mama ndo ari ngororwawo. Ayo ayo ayo, iwe unonyatsoziva kuti ndiri munhu wemutemo. Waakundikoromorera dzimwe mhosva panapa. Mwana mudoko uda kundifire mujeri. Mama munongokavha kani. Nyika ichiona ndichikubvumira kuti utore kamwana kakadai so kuti ndiye muroora. Washawa vakadzi herewe? Kana ndakati chero bofu ritori nani pakundiwisira mwana mudiki iyeyu. Mama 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 ndini mama maindipa pressure pekuti hey roora hey munhu uyu munhu wacho uyu makuchinja iko zvino izvi makupopota asi ndimi mainditi makuseni masikati manheru muchiti mwana wangu roora mwana wangu ndaindiwane munhu anonditetendaza uyu mama uyu ndiye munhu wacho iko zvino izvi makuwanza nyaya yemunhu wacho yauyu maona manje ndokuchinja chinja kuya kuyewa kwandorewo. Haya, wandikura kunorira mwanangu. Kana ndichitaura munhu tendichireva munhu abva zera ipapo ungatotendeka uchoti mukadzi wangu ipapa. Ah, mama ndo ari ngorororwa wani mama nevamwe wani nemama maoda kuti ndinode chembere. Saka izvozvo vake vari kuzviziva here kuti ari kuno ende vari kuti kudii nazvo? Ah, ini papa wangu handizoziye but munhu mama ndiye imi mama zvekumba kwevanhu hatidei nazvo isu mama ngatifesane nenhau iyi ingwani maindisimbiswa nepepe muchiti tukavha tukavha chikavha ikapo. Ah, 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 ah. Hapana chandiri kumbofa ndakakavha. Handiti mashura akadaro. Oh, oh. Hapana chandiri kumbokavha, hakuna mashura akadaro. Maimimbisa kuudza. Mwana mudiki akadai wakuda kundikonewa iwe? Mwana mudiki akadai so ndiyo ndokavha? Mama mama Iwe nakwa kuti uri kuno herewe? Vanzwa ndichifonera naye bva vandora ndikatiza. Nobva watiza wachiuya kuno saka zera rako wafunga kuti zera rokuroorwa. Ini pano handidi mashiripiti akadai so. Ah, mama, Handitofodi mashiripiti akadai so. Neno ndichakurova kuno kodzokera futi kwamai vako uchimanya. Mama ndosungwa mama kana kana mukamuvhundutsirwa ndofanira kutotaurana naye zvakanaka. Saka kusiri kusungwa ndekupi? Ah, mama munozofarira inini ndamukati. Ndati kusiri kusungwa ndekupi watora under age yakadai ndekupi kusiri kusungwa? Ah, mama kutongotaurana kanaye kana vabereki vacho mama zvakanaka. Apa mwanangu wabhaiza zvinhu usingatomboiti ende waka ende wandinyadzisa. No pressure kaya yacho yamaindimba kamuti ndiroora roora inini ndaroora kwacho izvo zvimakuti ndite mimi ndo pressure. Ndo mama kana ukaita zvinhu uri pa pressure unonoita zvinhu zvese izvi zvese ndo zvacho izvi. Kozi mama igara muchinditi mwana wangu mwana wangu jongwe mbudzi yacho ngaidonha. Ichidonhera mwana. Ah, mama. Ichidonhera mwana mudiki akadai sekutambisa mbudzi. Ndikuudzei mama bebe mama kuti mama ndiri kutsvaga ndiri kutsvaga imi mukati aiwa vakadzi vakazara mama bebe ndikati chirema wati wati makati chero ndochero yacho iko zvino makuchinja handichazive mama zvamuode ende kana ndakaenda nemumwe munogona kuti ichemberi saka iko gamuchire mama zviripo semunhu wemutemo mautongokavha kavha Oh, saka apa iwewe uri kuda kundifikisa ka? Apa hauna kutsvaka muroora nokuti wagutsikana kana kuti wazvipira kuti wauda kuroora. Watorera kuda kungondifikisa chete nokuti ndakakupa pressure. Ukachirega ndichivatorera mwana mudiki uyo ndoda kuti vanhu vanoita sei? Manje inini ka? Kana wati agare panapa ka? Aiwa ngaagare. Ngaagare hake. Asi achademba kudzokera kwaakabva. Aiwa ngaagare. Ndiye munhu mama anokubatsirai basa wamaichemera uyu mama uyu iko zvinozi mama akuchichichinja iyanda eji ndonovharirwa. Aiwa zvawataura ndazvinzwa ngaachigara kana azvipira kugara iye wacho kana azvipira kugara ngaachigara handiti ah, iye atozvipira kutouya tione kuti achazvikwanisa here zvichaitika panapa ngaachigara nokuti waita nharo mama kusuka anosuka mama kumvura iuyo anoshanda uyu mama zvese anoita panokorobha kana kubika anobika Aiwa, ngaagare hake. Hando zvamasarudza zvamawirirana, ngaagare. Asi inini mitemo yandichazoda pano akaikoniwa izvo zvinenge zvaa zvake nokuti iye aona kuti akura kusvika pazera rokuroorwa zera rokumisa musha handitika saka iye kana azvipira aiwa hapana chandichaita ndakuudza iwe ukapikisa saka ini handikarambe ndichapikisana newe handiti ini handidi zvokunetsana nevanhu ndingaswera ndaoma nebp handidi hangu zvokutaura handidi pamacondition apa Anenge ari api mama ngatsimbirire mwana mudiki iyeyo. Aiwa, hapana kana condition. Indati ngaagare. Ko handiti wati ndiye muroora. Mama ka ma condition mama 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 mwapa. Handiti ndewaya one kusuka, two kuita basa repamba, three kuriremekedzai. Aiwa, ko ini ndichamba ndichamboenderera mberi wani. Zvandati ngaagare hake. Ndati handichadi zvokutaura ini. Shamwari, panapa ndopaba pacho ava ndo mama. Inini ndichamboona kuti sei sei mukati. Mama, musaitire mwana wevanhu utsinye. Eh, handiti tiwe wada kuwanikwa naSweden pano wotongoitawo zvinoita kuti tigare tichiwirirana. Handida hangu zvokuzonetsana newe. Ah, zvauya zvatonaka mai wee ndongozorora. Ah. Wotongoonaonawo semuroora kuti chii chodiwa pamba sandizvo mwanangu. Ndizvo zvamai. Iwe Saka watoshingira kuya panapa iwewe? Amai hanti mati ndigare. Iwe usandijairira iwewe. Kubva kumba kwenyu kuchiuya panapa kuchiri kufambira Sweden panapa nezera rako irororo. Mama. Iwe ndinokurova chete iwe. Ndinokuponda kuna ndinokurepa ndiko ndiri kuchangozi kumapurisa uku ndozosungwa ndazvichinzi wauraya munhu. Kubva kumba kwenyu uchiuya pano utoti ndakuenda kunowanikwa. Unondiziva zvakanaka iwe? Amai. Ndati unondiziva zvakanaka here iwe? Ngoni mati ndigare wana aripo Sweden wani amai. Ndati ndida kunyatsoona hunhu hwako chaihwo chaihwo kuti unogarawo here iwe kutogarawo panapa utoti ndaenda kunowanikwa kuita muroora. Zvinobuda here zvauri kuita izvozvo? Amai ndinobuda kusi kudzokereka. Hakusi kudzokereka uchatora kuti pano pari wesi pane kwawabva ikoko ini handisi mai vako ka. Kana mai vako chaiwo vakukonewa. Unofunga kuti pano ndopaungagara. Kuna mai vako watadza kugara. Pano ndopaungagara iwewe. Hongu amai. Tichapedzera oh gongongo. Alright. Tichapedzerana pano. Pano ndo patichapedzerana ende uchadzokera kumba kwenyu uchimhanya uko. Uchadzokera kumba kwenyu uchimhanya. Uri kuzvinzwa? Handidi mashura nedeso. Ah! Iwe unondipa hasha iwe. Iwe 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 iwe. Ndichada kuita sei iwe? Ndicha iwe. Amai. Uri kundipa hasha neni iwe. Shuwa zera rako kutofamba kutouya kuno kutopinda padhoo pangu apa unozoenda kwakasiya inwe. Kutopinda padhoo pangu ndakuenda kunorowa. Une shuwa nazvo iwe. Ah! Handizivi mheni kuti iwewe ka handizivi kuti unyatso kundinzwisisa chirudzii iwewe. Iwe ndiwe munhu achinatsa kundinzwisisa chaiko chaiko, kundinzwisisa chaiko chaiko kutoti handitozivi ndokutsanangurira ndichiti kudii, uchangozvionera wega. Handiti ka? Uchazvionera wega because handingakwanisi kukutsanangudzira. Ah, iwewe ka. Ha, handichadi kuramba ndichitaura, ndapedza ndikakuura. Iwe! Ndopedza ndikakuponda ponda iwe. Kukuponda ponda kukuuraya chaiko chaiko iwe. Ha. Ita ita mene ita zvauri kuita koko. Ha. Oh. Makoti we. Ndaswera sei amai? Ndaswera hangu. Uri kuitei? Uri kusuka? Mm. Uri kuitei? Ndiri kusuka. Uri kusuka? Eh amai. Iwe. Kusuka here? Eh amai. Usada ndijairire iwe wazvinzwa? Sorry amai. Ndo masuku acha kumba kwenyu yaya. Eh. Ndiri kudzoka. Iwe, ndakuti kuti hakusi kusuka ndiro uku. Hakusi kusuka kwauri kuita uku. Hakusi kusuka ndiro. Hakusi kusuka ndiro. Unofunga kuti kana uchisuka ndiro isingacheni. Unogadzira kuti uri kuita sei? Ndodyira mundiro ine tsvina. Iwe uchitiza kumba kwenyu uchiti uri kuzowanikwa kuno. Ndichidyira mundiro ine tsvina inini. Ndodyira mundiro ine tsvina. Mukadzi ndakundikana kuwacha. Kamwana kadiki kakaona zvokurohwa. Kasingakundikana kuwacha. Chindikwanira zvinhu. Ipapo ndakanyapa kwenyu izvozvo. Ndinokuuraya kusvika Ida kumba kwenyu, ida kumba yako. Uri kudai pano. Gogogoi. Gogoi. Ndiani? Ndimelisa mama. Pinda. Gogoi. Unoswera sei? Kurubva? Eh, Urubvepi? kumba kwenyu kumwana wandaitaura naye uye Uye uye. uye amai. Alright, gara apa mwanangu, gara apa. Ndiri kuya. Mati mama kaendepi naye asikana Melisa? Wemukomana uyu aindifonera ndisu. Aiwa musi unofona ngwana unofona na ningiri na Shalom muse. Amai ndainyepa amai. Saka wadzokerai? Ndadzingwa namai vacho. Saka brush. Mai, amai, amai. Munhu akadzikama. Futseke. Buda muno. Sha. Shuwa ndadzoka ndadzoka fana fana panongodzokwa izi. Saskamu remunhu. Zvara mapenzi kunoparira zveshuwa. Shuwa munhu angangodzoka ndadzoka kumba. Gara ikoko. Mwana wembwa. Kuchi? Ndadzingwa kumba kwenyu namai vako. Ha? Vandirova. Ha, anzi. Hanzi ndiende kumba kwedu. Ha, andi kumba. Andi. Mama. Havapo, wetigara. Wetigara. Ah, kwewewe wazurwa sei? Eh? Ndichitsuka ubva wauya vachinditi ndidzokere kumba kwedu. Ah, asi mabreki acho anga asina kuchena. Anga akachena. Ah, manje unoona zvinoitika ka. Ndo imba yacho kutoshingirira. Kukoza apa vanenge vachitokutesta. Haudzokeri kwawakabva unoroverwa maharo. Ndatodzokera ndikati ndidzoke kuno. Ah, kumba hakudzokerwa. Iwe unomeka make sure kuti makuseni na 5 o'clock wamuka watsvaira wosuka mamaplate zvekuma 6 6 wotorwa juti rako wotopedza hambonetsa neniwe. Manje ndichiri mwana mudiki Ken, handitombozvijaireni kumba kwedu ndemuka na 18. Ah, ndosaka ndikukuudza kuti ndokutokura kwacho ka. Kukura uchishungurudzwa kudaro. Aiwa, hakuzi kushungurudzwa asi kutotrainwa basa ka. Ati uona dzimba dzese idzi kana iwo wese ana amai vedu vakatotangwa ipapo. Iwe unotongomuka makuseni wotongoita juti wosuka maplate wongoita basa hambonetsani newe. Alright, ndichazama kumukira asi handizvigoni. Aiwa, usati hauzvigona, ndokutozvigona kwacho. Zvinhu zvese zvinotora time asi uchitoshingirira. Ushawana, unotoshingirira zvinhu zvese, hapana zvinhu zvinongoita One day kana 2 days munopedzerana mama, matojairana. Alright. Soro hako pane zvawaitwa izvo, soro hako chakutitengera chimudhori chawaida mutauni ichi, hanzi. Alright. Ndane 4 days ndisingachinje, ndingopfeka hembe one. Haa, hembe don't worry, rega ndigonokutengera mutauni. Oh. Ha, don't worry, hayi, hembe ndosota, asi unongochera chero, ungotsvaira chero mpaka naungonoti marara kana ungoona chi shamwari ka imba idzika idzi kutodzidzirawo. Hapana munhu anombogara mumba achigona, kutodzidzira. E, hongu uri mudiki zvako, but ndokutokura kwacho. Unofunidza kuti pane pauchadzokera kuita form four, kutongotry sha, unotongodzidzira. Ndo dzimba dzacho shamwari, hapana kana yekutombotamba. Mai mai ndimai, vanongopepezera, vatongojaira. Usavavhunduke vhunduke sterek sterek. Iwe unongomaintaina chibasa chako chete, watomaster, kwete kuomba kumba kunyanya kudzokerwa, because kumba kana ukatodzokera vanotozoona kunge uri kushungurudzwa, apa pausikurohwa futi kumba kwacho ikoko. Saka iwe chikutongoshingirira. Kushingirira, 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 chichautaura chokushingirira. Mama, mama, iko zvinozi Uri kutaura kushingirira kuti kudii? Sati tigarewo. Ah, muda kugara pakati pa Kushingirira kuti kudii kwacho? Ah, mama, mama. Uri kutaura kuti kushingirira kudii kwacho? Shingirira kadzimba kaiti. Iwe une makore mangani iwe? 14, mama. Une makore mangani? 14. Kutotaura wakashinga. Eka ndo anawo. Wewe une mangani? Ah, ni 30. Ah. Ah, 29, 30 bro. Ah, uri kuona ende different iripo nezera rako riri unotora kamwana kati kakadai soka under age. Love ina difference, mama. Veumaraini vachindiona ndichigara nekamwana kakadai, ndichikadana kuti muroora wangu, vanoti kudini neni? Mama, musararamire vanhu mama. Motongorarama mama, zvinhu zviripo izvi. Ah, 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 pane zvimwe usingati hanzi kuraramira vanhu. Tanga watarisa zviripo zvokuti unoraramira munhu. Zvakafanana nokuti kana uchiita basa rako usatarise munhu kuti azoti hei, basa razoda, kwete kuti ndoreka kamwana kadiki nokuti hanzi musararamire vanhu. Saka mama, atadzei iyeyu mama, munhu wamuri kumhanyisa uyu? Hapana chaambotadza, asi kuti zera ndo randiri kusvora. Hapana kana chaambotadza, mwana akanaka, akatsvukira, anogeza, asi zera, zera ndo randiri kuramba, zera ndo randiri kuramba. Imi muchimuroora. Izvozvi mai vake so ndikaenda kunobisa tsvakirai kuno, vagotoita dira vachiti mwana wangu aroorwa, vagotofara kutozvirwa dudu vachiti mwana wangu akazoroorwa, mwana wangu iwe. Hakuna munhu anoramba mari mama, mari. Hakuna munhu anoramba mari, vanotambira mari. Aiwa, aiwa. Musafungire vanhu mama, isusu watite zvinhu zviri paground. Kana vakaramba totangira ipapo, ko kana vakasaramba? Mwanangu, mari inotambirwa uchionawo zera remunhu. Veduwe, vagoitambira vakasununguka, vanongotambirawo zvekuti ndodii. Handiti ivo vatomuruwa vachiti enda kwanga uri, vari kutoziya mama, saka hapana, vari kutoziya. Aiwa, nyangwe vachiziva havo, asi ha, zvawaita kaka iwe. Mwana Ah. mwana uyu mama uyu ndo ndotoona wacho mama, wandakaona ingogamuchirai mama zviripo, tokurarama mama zviripo. Mamanje mamanje anenge atokura atomutwe ndezvi, takutoita zvimwe mama, makutotsvaga mari zvose mama, munenge muri busy kunetsana naye mama, muri busy mama, kutadza kuchengeta huku kana muchiruku. Ah, mama, siyana nezvekunetsana naye uyu mwana mudiki sereko. Saka iwewe- Udo, mama. Ah. Saka iwe wazvipirako kuuya pano? Ndadzingwa kumba kwedu kwacho Mama, kwandandaenda. musavhundutsire munhu mama. Aiwa. Mama, Aiwa. mama. Aiwa, handisi kuvhundutsira, asi ndiri kuda kumuonesa mwana mudiki mheni. Iwo iwe hauzvioneri kuti mwana mudiki uyu pfungwa dzako dzobofunga sei kwewe? Ah, iwe hausi kutozviona wega nemaziso ako aya, hausi kutozviona wega kuti mwana mudiki uyu herewe? Woti ndiri kuvhundutsira? Hapana kana munhu andiri kuvhundutsira. Ndiri kuda kumuonesa, ndiri kuda kumuonesa. Akaziva chinonzi upenyu herewo? Mutitirowe. Ndokurohwa here ikoko? Pandozokurohwa unotaura iwe? Mama. He? Mama. Ndati pandokurohwa unotaura here? Ungati kurohwa ikoko, musi wandokurohwa undotaura iwewe? Saka mama, muchizopindurwa nevana mimi, handikudzoti ndiye munhu ako panzvimbo, waritambirei zviripo. Handitambiri zviripo ndichitambira jere, handitambiri zviripo. Hapana kana zviripo, hazviripo zvipi zviri zviripo ipapa? Jeri katakanosundiswa kana mai acho, hati mai acho kutoti zvinhu zvakaoma mama mudzimba umu. Ko kana vari munzira yekuenda kumapurisa? Havasi, ndowaziya, vane makuwa, hasi munzira uno makuwa, vanogara vari kuzasi kuzibhorani. Apa wakutotambura wako vane watota. Ah, Iwe makuwa. kana wachitanga, kana iwe uchitanga, saka ini ndozodii? Kana iwe uri kutotanga, ko ini ndozodii manje baba? Imi muri kuti mugamuchire mama zviripo zvenoizi, zvongopera, zvinosimudza mhepo izvi. Zvino iwe kana wakanyatsosarudza kuziva kuti mai vake vane makuwa, ko iye akazonditirawo makuwa pana wakutotanga ndiwe. Hatisati tatombodii kana kumbodiwo, ndiwo wakutotanga kutotaura nyaya dzako. Wandiigira kamwana katukikaka, ko kana kariko kane makuwa wese? Every Sunday ega ega mama uyu anenge ari kuchechi. Hunhu mama, ndopamusha pawo apa. Mudiki mama, asi hunhu mama, ndopamusha pawo apa. Mwana mama akakurira ake muchechi uyu. Achidzidziswa mama uyu mwana uyu. Kwete vana mama wemarod vamuri kufungira. Good mwana uyu. Ah, eya. Ah, chimombe mukana. Eh, regai timboona hedu. Ah. Nokuti iwewe Ndamuona ari watopinza kumhodhuko muproblem. kwachi izvino achichi mama anomwa mushonga uyu takaripiswa futi. Mama kamombe kari kumusha uko kanotorwa futi takasara tapa down pasi. Nenyaya iyoyi inini handichazive imimi ndimi mama inini handikwanise kukupindurai kana kukumanikidzai imimi munongoita semadiro enyu mama muda kuita asi mwana uyu ndosungwa Nawo masukiro ari kuita ndiro kuita kunge dziri kutsikwa-tsikwa nemakumbo edhadha kana kuti kuti dziri kusukwa kana kuti dziri kudzudzurwa. Mama, mama munomupa mukana first second mama mozotanga kukushora. Mukana upiko kumba kwavo anga asingaiti basa anga asingasuki ini ndinoya kodzidzisa mwana pano kodzidzisa mwana kusuka ndiro akazodzidziswa namai ake kuti ambouya akuna pano. Aimwa mukana wacho wekusuka. Oh. Saka nhaiwe saka unogona kubika Andigoni. ye Andigoni. kokuwacha Andigoni ndogona zvinhu zvisiri zvichena chete. Ah. Saka unondiudza kuti manje iwewe kana ndakukupa zvinhu zvangu ndotosaro inini ndindowacha zvichena zvacho iwewe wotora zvisiri zvichena. Mama ndo basa mama rema dry cleaner haicha chirungu mama mazuva ano aya. Uchitobva iyo mari yako unotenga dry cleaner ipi yaunotenga nayo uchida kutenga nayo nemari yangu. Ah, mama. Eh? Ndakabva mandidaro kuti mama pamberi pake. Aiwa, aiwa. Unofanirwa kuti iwe unogona basa handiti ka? Kwete kuti wouya pano kuti ndotanga kudzidzisa basa kuti one. Zvinobuda. Iwe wakatarisa unoona zvichibuda. Amai handindisipo maingoita. Aiwa, aiwa. Kana wavepo apa wakutanga kutopindura rafu. Apa uri kutaura rafu. Handiti uri kutoona kuti ndisipo. Wanga usipo zve. Apa handiti wavepo. Apa mama mama. Uri kutonyatsoona zvauri kuenda uri kunyatsotaura zvakanaka kuti usipo. Izvo wavepo. Anozvisungirira uyu mama anozvisungirira uyu. Achizvisungirira kudii? Ah, anozvisungirira uyu. Achizvisungirira kudii? Ah, mumba menyu muno anozvisungirira uyu mama mashoko shoko aya mama anorema. Saka iwewe kana watopiwa watozvipira kuwanikwa. Ah. Wotowachira murume wotobika. Inini ndobika nokuti iwewe uripo. Ya Haugoni kubika. Anodzidzira. Ah, zviiti iwe kana Anodzidzira. watovepo wotobika wotoita zvose uchitibikira tose tichidya. Papi paungazobika kakoto kako nemurume wako apa tiri chikafu changu. Mama. Ini ndobika yangu ndega nokuti wagoni kubika poto hombe. Mama. Zviripo izvozvo. Kana wada zvepano wotoshinga mutori nemagumbeze arimo Mama, mumba mwanda ndichida mama, kuwacha zvino mama, chando chakupera. mama. Magumbeze ese Hey. ese ari kuda kuwachiwa. Hembe dzirimo umu inda ndiri busy ndandisina nguva yekuwacha. Mama. Zvako zvokuti hanzi zvakazodai zvikazodai. Indoda kungoona zvinhu zvese zvakaitwa in order. Uri kuzvinzwa? Mama, Ende zvakwana. zvakachena. Mama. Amai, ko maTikTok videos angu ndozomaposta nguvai? Hey, nayo swede. Mama ndikukuudzai mama kuti watingoite mama zvinhu zviripo apa. Zviripo uri kunzwa zvaari kutaura here? Ah, ipfungwa mama. Anozokura. Ah, ndichimirira kukura pano ndopakira chipakurerwa vanhu kuti vakure. Eh? Iwe wakuita mafidhi here inonzi inombotorwa yomborerwa yombokura. Iwe usanditire mashura akadani iwe. Usanditire mashura iwe. Anokura kukura chicho chanokura. Mama ndosaka mama kune song mama inonzi munhu wese atange nekugona mama. Hakuna mama munhu wese mama anotanga mama nekugona. Dhenana dhenana mama. Tichitoenda, tichitorarama mama. Makada kutsvaga makudo mama mama mugomo munomawana. Aiwa. Izvi zvokuroorwa zvasiyana nezvimwe zvese zvauri kufungidzira. Womubasa Kudzidzira pacho basa kane mama kusuka kuti asi muchimuudza kuti spice mama inini ndinofanira kubika so recipe so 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 mwana. Beso manga muchitotrina nguva yese makutobikirwa so makutodya so makagarawo. Pane kuswera mama muchishusha so izvozvi one hour yese mama hasi mamuvha. Ndoupenyu. Ndozvainge ndakadzidziswa kumba kwavo kusuka kubika kudii pano ongouya achiziva kuti ndiri kuziva zvandiri kuita chandangokwanisa kumudzidzisa ka Gamuchirai zviripo mama. Ugo wakita asamaichi taura kazongoida kutaura. Amai, ko mukandidzidzisa basa nechikumba kwedu ndaite ishandirwa nemusikana webasa hapana chataimboita. Ngokuti maona manje. Mama pane kuswera mama vedu chinhu wani. Naisi mhosva yako mhosva yekumba kwako. Aiwa. Usarani nemuroora wenyu zvakanaka. Ini ndakuende. Woindepi ufambako zvakanaka Matausiro amuri kuita. Ufambako zvakanaka Pana kufamba kwakanaka. Right, wanga uchipindura pindura chimurume chako chiri muno handiti uchida kuzama kudefenda defenda. Aiwa amai. Haundizivi zvakanaka kutotipa tumareason twenhema kuti kumba kwedu kunge kune misikana yebasa kubva iwe nechokudakudakudasikana vebasa isu vaitoveko vasikana vebasa kuitori nemari dzakawanda stereki taidya zvatinoda kwete zvako zvekupa kune musikana webasa anokoziva kukochera pamusingabhadhari muchigara nezvikwereti ndoda kudzidzisa mutemo uri kuzvinzwa pano ndopaunodzidza chikoro pano kana wanga wakajadza wakonzwa musikana wako webasa uri kuzvinzwa iwewe. Uri kuzvinzwa. Pano ndobva wachadzisa. Tarisa kuno, tarisa kuno, tarisa kuno. Iwe, ndanyora ndichirume chako ini. Pano ndobva wachadzisa uri kuzvinzwa. Pano ndichakudzidzisa mutemo kusvika waona kuti upenyu huri kufamba sei pano. Ha. Sumuka ubike uko. Ndakuona kuti uri kubika zvisvino here kuti uchatibikira madhoti kukanya kanya zvauri kuita ipapa. Hallo mukoma. Hallo. Muri sei? Muri muri sei sister? Ah, kuno kwakaoma mukoma. Chii futi? Melisa kutizira mufunge. Mati? Ah, hey, mukoma. Yeah. Melisa akatizira. Mukutaura drama yanoti zviri kutoitika. Ndikutaura zviri kuitika kuno kune mashura mwana wamai vangu. Ko form 4 mari yandikati bhadhara anga anyora. Achinyora akanyorera kumurume kana andari kumurume kwate zvine hanzvadzi. Hamusi munudza drama. Asi drama hanzvadzi svikai muzvone zviri kuno hanzvadzi ndiri panguva yakaoma nemwana ndakabereka uye hanzvadzi. Ah? Ora ndikusvika ipapo mhai. Aiwa svikai ah kuzvara kwa hanzvadzi yai muzvonere mega uyai kuno hanzvadzi muzvonere. Svika ipapo mhai. Ora tiripo hanzvadzi kasikai. Ha ngaasvike zveshuwa. Hey zvazvitadza ndege izvi. Hey hanzvadzi maita basa mawe. Aiwa hapana basa ramukutenda pana kutsamwa zvinhu. Mashura akaitwa nemusikana uye hanzvadzika. Ndakasvika ndobvawo ndoti kanini ndinohodha akapa mandipa mari pa. Ndosvika kari pakona munomba kari pafoni. Hallo hallo. Ha ndokuda baby. Ndakati baby asi tukakanisa kunzwa. Baby zera rake uyu. Akundinyepera. Ha mama ndishalomu kashamwa kake kanobva pamusoro apa katema kanobva apa. Zvakanzi ndiye akutsvagwa nehanzvadzi dzake. Kanotsvagwa iwo kwauri uchida kubuda kuma 11 12 mama vaenda. Zvakanzi aiwa ndiye anga achitsvagwa. Ndikati bo hausi kundiziva ndoendere chii. Ndakamubata. Ndikati amashumira anopedza bhora. Ndakamurova. Yeah? Kumurova kwatotanga ndikuranga mwana atiza aenda. Kwemi maidunudza pese apa shuwa mari yese ndaibhadhara yeschool fees inini pese vakazvinyararira sei apo kuzondiudza yatiza kuda vainetsa maidi kundiudza inini. Ko ndaimboziva kwanzvadzi. Ah. Ndaimboziva kuti mwana undifungira hore rakapusa kudai. Ndikuda iso musi ndakatogara apa akundoti arega ndizorore. Ndikuona ari ari muspeed achimhanya. Ko zvakanzi mama ndadzingiwa namwene vangu. Yeah? Ndikati ndakudzingirai handisi kugona kusuka handisi kugona kwati pandaikudzai zviye. Kunyange gone kuocha sei kwachiri mwana wechikoro kaende nekanda ejeri iye murume wacho akakura seiko. Sekuru adatozvifira. Munhu akatopfukutwa ada kutofa zvake. Aiwa ada kusungisiwa. Pinda mapurisa aiwa hande ikoko munozvionera. Yeah? Pamwe ndinemi ndingasvike ndega ndinoda kusvika kuenda zvadzi. Ndega ona ndikasvika ndosvikouraya vanhu. Ini ndopunza manje sisi munozviziva wani ndopunza handisiye ndopunza zvakadai so. Handabasa nazvo. Imi ndaibhadhara mari yangu school fees. Maitambisa pai. Exams ndakabhadhara mari yese. Hakuna, hakuna chiri kubuda takabika mbodza mwana wamai. Maona ndikwane kumitisiwa vanonetsa. Vane kumitisiwa ava. Ezvino aenda kumurume 14 years. Ari mumarriage. Ah, ndinonzi disaster manje. Ah, mwana wamai ka. Yeah? Melisa anopenga. Aiwa, ini handisina mazwi akawanda sister. Ndikukumbira kuti izvezvi muri direct tiende kwati wakanwa izvi. Hande hande hande. Ah, ini handizi kutsamwa. Hande ndosvikire pa ground. Hande hande. Ndipapa here? Ndipapa panokaidwa here? Hey, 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 take faster. Ndianiko? Hey. Ndiani ndimona ani? Ndimona nekuti asi handichatombomuhoresai. Ndikukumbira kuziva panapa kuti Melisa ari kupi. Ndipo here pakarurama pakunzi pakarurama pakunzi mukuchengeta Melisa. Saka nhai mama imi. Hamutanga tsitsi. Moyo wenyama Hey, tombobereka kuti mungatora mwana faster. wangu ane 40 years. Agare pana pane murume wenyu nemwana wenyu imi. Yapano? Kosiya mune moyo wakaoma nhai mama imi. Saka imi Handida munozo kumudzinga here mwana uyu akauya kumba kwenyu achimhanya. Imi mairega mwana wacho akunoku kuti zvidii handidi tokusarayira vana ikokoko. Morega mwana wacho akunoku. Maidi kurayira mwana kuti azive zera rokuroorwa naro. Hey, amungotaura zvisina basa imi maidi kumudzosera kumba nekukasika mamungamona chiuya kuno. Ndakamudzosera kumba ko ndikaona Aiwa, muchengete mwana kadiki diki mani muchita andaiji andaijika muda. Kutokusungisai. Takunyara kuti unoda kuziva mai. Ini ndokuudza sisi. Takunyara ya mai. Ndiona ropa hey. Hey, kusina kuziva nhasi mai ndiziva. Nguzvinzwa. Saka maoda oshawo deni. Maoda kukorwa vachiwa. Ah, ndaunyatso kumuratidza nhasi. Unza. Mamurova. Iwe. Asi anofanira kusungiswa ane 40 years. Kujeri straight murume wacho iye achidzoka panapa message ndarise panapa kuenda kujeri. Hapana kujeri. Asari kufira panapa.